Auya wazionera. Ripi chogara unaro iri. Right, nasi tiri pazaka jerera. Tiri pazaka vanoziva zaka ine nyaya dzinopisa, zaka rinopisa. Pane nyaya yatakuigirai yatati regai timhanye tizwe kuti nyaya dziri kufambiswa sei, asi zvizhinji muchaona muvhidhiyo rino. Handidi kunyanya kutaura zvakawanda, munoziva kuti wana director takuza waya nenyaya dzine dzichipisa. Pana baba vari kunzi makamboona vhidhiyo kumashure uko vachinzi vakabata urombwa. Saka kunotauya kuno kuzaka tichakuratidzai vhidhiyo tikakwanisa kubvumidzwa nasekuru kutora vhidhiyo racho vachienda kunovhukunura kwavari kunzi vakavhutsira urombwa hwavo. Muchazvionera, garai muri pedyo endi pacha hapa ngwetebvire moto, regai muzvionera. Pakaipa. Mawani chacha. Zvinhu zvacho upenyu hurema. Iyo saka uyo mudhara ane juzi repinga kumberi ndiye upi? Ndiye mudhara wacho chacha. Ndo baba wedu. Alright. Baba wedu wacho. Iwe. Watamberi pacho. Mukoma wedu but wari kwa mai vadiki wacho. Alright. Wangwane wakadzi tu. Alright. Asi vese vakangoshaya zvacho. Tinofamba tisvike tione kuti tioneka toenda kwacho kune chii. Angari mawani chacha, angari mawani. Pakaipa chenjere munzwa ipa vanobaya, ane munzwa tamusango kudai so bona kuti pakaipa. Ewe amakuwa kaya, amakuwa tsari kumashure zvangu ini timboona tiri kure. Tenga womwe. Ewo, taranda kutuma mwana. Taranda kutuma usakundwe iwe. Ewo, tenga womwe. Tenga womwe. Ewo mwanangu. Ewo choga. Unoritya ripi? Wakarita nguva yakareba rakadini choga. Ewo riri. Nderipi raunaro mwanangu. Ewo changamire. Ewo mbuka huru. Cheka umwe. Cheta tsvimbo iyi. Ashata mwanangu. Porika. Paticheka iyi. Tiende kumpuwa kwako. Dando kunerese mwana. Ewo, tenga womwe. Uya. Pinda. Awani. Anzuyai padhuze mwana. Hambisai tu. Awana, bai wafuti papa. Awana. Mani. Uda undisume choka.
Panandare joga. Ewo shumba. Hello. Hello. Aiwa, tendemara, fugama. Ube kutsunzumara ndawe kutaura nomukuru. Jondo. Awi wazonera. Ripi joga raunaro iri. Joga. Ndinoda pano. Wapwerewa waripo. Ngawaswendere pamguwa pano. Swenderai pedyo neni. Potifa. Nemukoma wakoyo. Uda undisume iwe joga. Kuti bhotoro rako ririmo here kana towabvisa pekare. Ndati tora bhotwera rako joga. Ndio randinoda uise pachitapa. Wapwerewa wakaungana. Tora imega baba, tora indara. Tora bhotwera rako raparadza wapwerewa. Msingatye. Bata joga, unoritya ripi? Tora indara msatye. Ndairo pari wapwerewa kwe. Joga. Ndoda undisume rizere mwanangu. Chandisuma rakanaka manake. Nebhotyera rako mwanangu. Wanyanuka. Wanyanuka mudare. Joga. Utsari yako mwanangu. Utsari yako risati rakupfukira. Ndisume nderipi ririmo iro joga. Ewe shumba. Wakariteka idza ripi? Wapwere wakwa. Unowasisha wapwere wakwa kuti ndora wakaita hivi. Ndisume waripo wapwere wakwa wa Potifa. Aripo nomukoma wache. Ndiwo wakariita hivi. Ndakakuripi. Wairipira ripi? Bata bhotyera rako iri. Unoda uvhure wega zviri mukati mwanangu. Ndinobera ndinobata mugarepo. Aripi? Unopa wapwerewa pane wawakasumara wakaita? Wapwerewa wesewa wawana 10 pasara nowatatu. Ndiitire undisume kurukura raunoita kanga uchida kukurukura nazvo izvi. Taura zvinzonzwika mudari. Asi ndiri boyere. Kurukura raunoita nechirudzi chakocho ndandoona unopfuka. Taura chirudzi chako. Aiwa ngataure kateketiki. Anenge achiita zvaanenge achiita kawe. Ndipe nzewe wapwere. Ndauteerera asekuru. Kurukura. Auita sei? Taura chintu. Sangue da minha criança. Andichasi ndakazviita futi. Pakuita sei wakambozvitanga sei? Kuno wapwerewa wese wakaenda wese wanatigerewa. Ana mevhisi wese. Ana wakwari kupi wewe? Watiritwerani choga. Watitireko kwe baba. Ibaba watitireko baba. Choga. Aiwa! Iyo mkoma unokonyi. Andira basa rekuti. Ivhure choga. Mkoma. John. Ndipo Jesus. Kurutireri inochoga. Kutura pasipa. Wapwerewa waone. Kuno nderipiro mafuta ari mwanangu. Zochi. Ndozvataishandisa. Aiwa. Raindituma. Raikutuma chii kanga waribata bhotyera iri? Raindituma kuti rakuda ropa. Rakuda ropa gasi. Rakuda ropa gasi. Uenda unoita raunoita. Suma wapwere wako chidedza Potifa nomupwere wako mukuruyo. Muziisera waita. Wenderai pombo. Ona chirombo. Wachona chirombo. Hana chirombo. Kuno wapwere wesa. Wachona chirombo. Yauone. Basa izvesha ndine baba zvino. Nada. Kurukura nowapwere mwanangu. Wanangu Iwe. Akutoti tibatsirike. Hayi zviatati kuona.
Funa ende. Kuparara kwataita baba. Changameiwa. Ngombira muti bvunzire yakanaka. Mashandirwe. Maparadziridzana tunakuda kwepfuma. Mashandirwe zvinhu changamiri. Chakanaka mwanangu. Chichakakosha upenyu hwevana venyu isusu baba. Nemombe dzamunadzo chichakakosha naye baba. Makatibarire henyu kana zvakadaro. Tarireyo. Shake mundara wacho ari papi. Timu racho rapinda kupa. Thing ndo ari kunoko. Vakatoungana. Zvanaka manje kana vakaungana zvo. Svikewo. Madzishe. Maswera. Swera sewo pamusha. Zita rangu ndonzi Director Tabs. Ndina chimborekodha video pai kana mamboona. Ndichimborekodha pataenda kumakuva pai. Saka ndauyawo kuti zvimwe ndingakurukurawo nevaviri vatatu pane vari pano. Saka kana chigona ndaigona kurukura nababa. Baba makasori baba. Zvimwe ndingawanawo mashoko mairi matatu nekuti kune vabvira kare vachiona chivhitivhiti. Asi vanga vasiri kuziva kuti zviri kufamba sei uye zviri kuitika. Nekuti kazhinji panoitika nyaya dzakata seidzi tinotarisira kuti muridzi wenyaya awanewo mashoko ake anokurukura. Saka ndizive kana makasununguka titaure. Alright. Amuna kutaurayo kuti makazviita nekuda kwezvakati. Saka nyingopedzisa nyaya wada kuziva kuti chichakaita. Alright. Kana vachitaura. Saka tichakurukura baba. Chekutanga pamwe muchazivisawo vari kuona chivhitivhiti zita renyu ndo chekutanga. Zita renyu nekuti zvakafamba sei chii chiri kuitika. Kuti tizosvika pataona chiitiko chaitika pamwe muchangotaura mashoko muchidimbo muchingodimura nyaya yacho. Saka tokumbira kuziva kuti chii chakaitika baba kubva kumashure kusvika patiri panapa nhasi. Alright. Ndakakura namukoma wangu. Wakazotoa kudzoka kumusha kuMozambique. Wakandisira gaba rawakandisira. Wakarisiya riri paguva rababa. Saka paguva rababa paya ndo pawainditi inini ndaifanira kuendapo ndichindoona kuti zvinenge zvichifamba sei paguva ipapo. Alright. Saka muchisirwa ndichabvunzawo mubvunzo. Ndakamirirawo vari kuona chivhitivhiti. Pamakasirwa mainzi zviri kushanda chii kwamuri? Izvi mukoma wachindisira wakati zvinoshanda kuti zvipfuyo pamusha zviwande. Alright. Mbudzi chero kukauya zvirwere zvakaita sei zvangu ini zvanga zvisingafi zvekumhanya. Alright. Chiri chinangwa changu asi zvekuti zvizonamira kuvana nekuuraya zvazvakuzoita. Alright. Ndo zvakazondinetsa zvimwe zvinhu handisingachazotozvidiwa. Alright. Ndinotenda baba nenguva yenyu. Regai ndiende. Vakomana vari pano ndovana handiti. Zvimwe ndingataura nemukomana akata mudiki. Zviri sei mukoma? Sekutaura wakatamboita paya kuti tichanzwawo mashoko enyu. Tinzwe kuti zvii chaizvo zviri kuitika. Uye zvakatanga sei muchataka kutaurisei zvishoma. Gatiti kusumudza izwi. Icho kwadi muchiona takadai so nebasa rabatwa rese nasekuru. Zvinova zvinhu zvatifadza chaizvo. Sezvo isusu mhuri tanga tichipera kudzinza kwedu. Baba ivava vanga vane vakadzi vavo tu wese vakatsakatika. Tina madzikoma edu hanzvadzi dzedu. Izvo zvindasara namukoma wangu wekwamaini. Then ndine wamwe wacho
watakambouya nawo kwasekuru tikabatsirwa izvo zvavakubasa nhasa vanonge vari panapa. Saka nebasa rabatwa nasekuru aiwa ndinotenda kuti tabatsirikana. Ipa ndini ndanditonzi Potifa ndini ndinofanira kunge ndichitotera kuti ndinge ndichishaya. Saka ndiri kunzwa kufara asi ndine kurwadziwa futi mukati